Grand Viper, Treatment Records, Andalaxi, Mururu nemuridzo, zvamakaita ndizvo, chikoro mairova nechiredzo, kutorisi munhurore pamusoro-soro, pari pachikoro waigura nematemo, medsainsumo waisava nechichemo, experimenti wairova namapfumo, kutorisi munhurore pamusoro-soro, pari pachikoro waigura nematemo, medsainsumo waisava nechichemo, experimenti wairova namapfumo. Kubva grade 1 uchiita number 1, uchingoratidza kuti uri rimwe zimuchini, wapinda G7 wakabva wakoka gani, waiseta pesi uchibuda top 10, mawani akatanga pakapinda form 1, wakadhaiswa mvura futi pachibhorani, wakazviona sekondari hasi mafani, wainyepera kurwara futi makuseni, kutorisi munhurore pamusoro-soro, pari pachikoro waigura nematemo, medsainsumo waisava nechichemo, experimenti wairova namapfumo, kutorisi munhurore pamusoro-soro, pari pachikoro waigura nematemo, medsainsumo waisava nechichemo, experimenti wairova namapfumo. Wapinda form 4 wakaratidza uri hero, wakaratidza kuti futi unobata bhiro, wakapasa level rekudhingura skero, upenyu madzoro wakawapinza muforo, wakaenderera mberi kunobuda form 6, mapoints 10+3+6, kubva wakafunga kuti uri pamajokes, mururu nemuridzo chemo atoseta pesi, mururu nemuridzo, zvamakaita ndizvo, chikoro mairova nechiredzo,